tichikutambira zvekare pano pahatsirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani sekuzoka munozviita nyaya dzepanapa tinoona dzikadzibatanidza tinge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update video ramadungwe. Vadikani ndakaposta post in last week madungwe achitaura iye kuti ari kuda mota kubva kuna Sewik nechivayo. Sewik nechivayo vakabva vati pane post yakazoposta vachiti hanzi zino harisekereri kana munhu achitonga ari kudhimanda. Madungwe ababuda masitreets social media achiti sorry Sewik neo papa ndakaita kunge ndakadhimanda saka very sorry. Do post yadotanga kukuisirai. Let's go read this video. Our big apology to our Sewik Nichivayo about the birthday ra Prophet Madungwe. Instead yekuti tikumbire takaita sokuti we demanded or takaita sokuti ameno anditika, but this is a apology to Sewik Nichivayo anditika kuti aiwa hatina kudemanda hatina kuforsa but tiri kukumbira birthday ra Prophet riko mangwana 18 June 2025 ndo pakazvarwa muronda waMwari. Yes, takapila tichikumbira second car yebasa raMwari even yakatikwiririrei yema off-road kana iri nani kana chii kana yavanokwanisa sei Chivayo, but tiri kukumbira takazvininipisa takazviso pasi pavo sembinga yedu hatidi kuforsa kana kuti sokuti tine the right yekutopiwa kuti kana kuti it's a must vanofana kutotipa ase tiri kutokumbirawo sevana venyu titokumbirawo sechechi kuti tibatsireiwo neumwe mudziyo zvakare. Tinotenda nemota yamakatipa akwa iri kuita basa raMwari todawo imwe kana tinokwanisa off-road kana even imwe akwa futi kana chii ameno yamunokwanisa yengoti tirambe tichiita basa raMwari kune matsaona kune maservice saka iri one haikwanisi then ma-off-road zvakare tine mamwe maprograms matichiita ndosaka taapilawo mangwana musi wa18 June birthday redu kuti Sewik Nichivayo kana zvichiita tiri kukumbirawo takazvininipisa tisina kuita sokuti it's a must mufana kutotipa iwa tiri kutokumbirawo kuti muti blessewo nemwe mudziyo nemwe mari yekushandisa pabasa raMwari. Ndo chishuviro changu. Ndinotenda kuti muchatenzwawo sevedu, but our apology for the last messages dzakaitwa sokuti takademanda. Thank you our say in advance. Next update. Video ra Apostle Chiwenga vadikani ndokumborota zvanofika comment section. After wapedza kuona video ra Apostle Chiwenga vachitaura mashoko avanga vachitaura ma-streets social media insahatsirara ndisiko kuzivisai manyepo ndiri pakuzivisai nyaya dzine proof dzisina maside effect mukati saka ndichifamba neproof yevideo. Zvanda kuita munguva ino ndakutizai dakusiya muchiona video. Ndakaona muchinyanya like this video nekuti hatirari dzoka neimwe update. Much love. How does Makandiwa convince his members that Zanu PF and Mnangagwa is a God-given government when they are the same people seeing horror at government hospitals? Munobva musi Monday kusvika musi Saturday muchishanyira hama yenyu iri kurwara muchiona vanhu vakararama matress akabuda mawaya. Munyatsoona kuti hurumende haisi kugona kuchengetedza zvipatara zvedu. Muenda kuchechi musi weSunday. Prophet or the president huchi imoti amen. How can you believe a man speaking from the pulpit full of nonsense instead of using your own daily experiences in the nation? Do you need a prophet to tell you whether there's good leadership or there's no leadership? You don't need a pastor. You don't need a prophet. Look at our roads. Look at our hospitals. Look at our schools. That's a fair assessment and an objective one concerning leadership. How does Mutendi convince his members to vote for Zanu PF? Anoshandisa chi chamusiri kuona mega mazuva ese kuti havasi kuti tungamira zvakanaka vanhu ava vane utsinye.